Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndikedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: manzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma nashe, inini ndinoda kureurura kuti pandakaromba ndainge ndichiri muform 4. Zvakaitika mukoma ndezvakadai so: ndainge ndiine imwe friend yangu. So nefriend yangu uyu taiwanzo kuenda kunoverenga mabhuku edu musango. Then nerimwe zuva takati taenda kunoverenga mabhuku edu musango, ndipo patakabva tazosangana neimwe n'anga iyi yainge ichifamba nevamwe varume vaviri nomumwe mukadzi. Vanhu ava vairakidza kuti vainge vaine mari dzavo. So n'anga iyi nevanhu vainge vakabata dehenya, but dehenya iri mukoma nashe rainge rakaita kunge remusoro wemunhu. Vakabva vazotiona paya patainge tigere, then umwe murume akabva azouya ndokubva azotiudza kuti tainge tadanwa nasekuru vaivai. Takafamba tichienda kuya mukoma, vakabva vazoti vainge vaine basa iro ravainge vachida kutipa ende vaikwanisa kuzotipa mari. Then nefriend yangu takabva tabvuma paya ndokubva tazonzi tinge tichichera gomba iri ratakachera it was knee deep. Then sekuru vaya vakabva vazobatsirwa nomumwe murume, vakaita zvekukanda dehenya riya mugomba riya ndokubva vachizotanga kufushira. Asi chakandinetsa ndechekuti umwe murume wacho akauya ndokubva apfugama akaita zvekufuratira gomba riya ratainge tabva mukuchera. Ainge orifushira akarifuratira kudaro. Mukoma nashe vakati vapedza, ndipo apo pavakazoti vainge vachida kutipa mubhadharo wedu, vakabva vatiti kana tainge takasununguka tainge tichazonopiwa mubhadharo wacho kumba kwasekuru vaivai. Takabvuma nefriend yangu because kana mari tainge tisitomborina apa ndainge ndine umwe musikana wandainge ndichida ndikatokalkulata nekuti tainge takanzi tichatopiwawo mari yakawanda. So I then calculated, ndikabva ndatozviudza kuti mari iyoyo ndinokwanisa kutoishandisa ndikatoenda nechibhebhi changu mutown. So takabva tazoenda kumba kwen'anga yaya ndobva tazopiwa mari dzedu. Mushure mekunge tapiwa mari dzedzi yamukoma, iniwo nerweseri ndakazodzokera kumba kwavo sekuru vaivai. Then ndikabva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuti naivowo vange vachizondipawo mishonga nekuti ndige ndichizova mupfumi, because even though kabhebi kaya ndakazoenda nako out, but mushure mekunge ndakaendesa out ndakapa mari ndikakatengera hembe kakabva kazondiramba. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. So mukoma nashe ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuti ndige ndichizoita mari so that ndinge ndichizokwanisa kudanana nevakadzi vakanaka uye zvekare ndisazorambwa nekuda kwekuti ndinenge ndiine mari. Sekuru vaivai vakabva vazoti painge pasina kana problem. Mukoma nashe ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichitsvaka kapenda. Ndakati ndatsvaka kapenda paya, vakabva vanditi kapenda iyeye aifanira kuti ange achizondigadzirira coffin. Ndokubva ndamuwana, ndakaenda kuchitungwiza uko kwainge kuchishanda sekuru vangu. So sekuru vangu ava vaiwirirana nomumwe murume aiita zvekuveza. Ndikabva ndamukumbira kuti ange achindivezera kacoffin. Akandibvunza kuti kainge kari kacoffin kei. Ndikabva ndati nyange iri school project nekuti ndainge ndichiita woodwork. Akabva ati ndikabva ndamuti aisafanira kuti ange achizoudza sekuru vangu. Ndokubva ndamubhadhara paya. Ndakatora kacoffin kaya ndikabva ndazokaisa muplastic bag. Ndini uyo ndakananga kumba kwasekuru vaivai ndikanosiya kacoffin. So ndakabva ndazopiwa bhuku iro randakanzi ndinge ndichinyora 2 pages like kuseri nekuseri. Vakanditi ndige ndichinyora mazita evanhu vose vandinoziva, hama dzangu vatorwa. Mukoma nashe ndakatanga ndanyora mazita ehama dzekwaamai, ndikanyora mazita ekuhama dzababa, ndikabva ndazonyora vamwewo vandainge ndichiziva avo
vanogara munharaunda mandakakura ndichigara, uye zvekare nevamwewo vandakadzidza navo. Ndakavanyora mazita avo. Mushure mekunge ndapedza kunyora mazita evanhu vose avo vandinoziva, ndokubva ndazonzi ndige ndichipeta-peta kapepa kaya ndokubva ndazokaisa mukofini. Saka maitiro andinoita mari mukoma ndekudai so. Vanhu vose avo vandakanyora mazita avo vachiri vapenyu, vandisati ndachekeresa, munhu anoti kana akabata mari yaanenge abata, let's say kana kuri kunzi munhu iyeye akabata kuda $10, pa$10 iyoyo unotofanira kutotinge uchitoziva kutoti $2 ndeyangu. Mukomanashi ndinotongokaruka ndatoona kutoti ndinenge ndatova ne$2 inongoappear out of nowhere. Even if munhu akanzi abata kana $100 ndinotongokaruka ndatova kana ne$20. Iye munhu kwaanenge ari ikoko ndozvaizvo zvekuti unotongopinda mutauni uchiti nekamari kangu aka kandiinako kana ka$100 pane chakati chandikuda kuti ndige ndichitenga. Mukuzonofamba kudai ndipo paunozongokaruka wangotenga kana chimwe chinhu chistomborina kana basa che$20 zvekuti unozotozvibvunza kuti ko bhutsu idzi dzandatenga kana kuti trouser iri randatenga, why is it ndazoritenga? Because this was not my mission when I came here to town. So $20 iyo inotouya kwandiri, kunyange zvikanzi wabata $2,000 patori neimwe mari yekuti inongonyangarika so zvekuti iwe hautombonzwise kuti mari iyoyo yaenda kupi. Mukomanashi ndo kamuraramiro kacho ako kandiri kuita each and every month. Ndinotoziva kutoti pavanhu vose avo vandakanyora mazita avo mukomanashi ndinotongogara ndiine mari, ende handitomboende kubasa kana kuita zvemabusinesses because ndakatoona kutoti mari yandiinayo yandinowana yandinobira vanhu ava yakawanda chaizvo mukoma. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kuti munge muchizondipostera nyaya yangu, uye kana mukandipostera nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. So mukoma zvimwe zvekare zvandakazoita ndezvekuti ndainge ndiine imwe cousin yangu mukoma avo vaifanira kuti dai vakazoenda kuUK. Izvi zvakazoitika mainge muri mugore ra2018. Saka mukoma ava pandakanzwa zvichinzi ivo vari kufanira kuti vange vachienda kuUK, apa ndainge ndakavanyorawo pamazita evanhu vandainge ndichida kuzochekeresa nekufamba kwenguva. Saka ndakabva ndazongoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingovachekeresa. Ndakavachekeresa mukomanashi, ende ndoda kungoti dai Mwari vandiregerera nekuda kweizvo zvandakaita, because I know kuti I am very wrong. Mukoma ava vakafa rufu runorwadza, uye zvekare vakasiya vana vavo dzangova nherera. Mwari dai vandiregerera. Ndiri kutiwo nekufamba kwenguva kana ndaona kuti ndaitawo mari, ndikuda kuti ndinge ndichizotsvakawo church. Ndoenda kuchurch kuya kwandobva ndazonoreurura. Sekuru vaivaya vakandirombesa, ivo vakazoshayika makore adarika awo. This is my own story mukoma. Friend yangu hangu handina kana kuzombomuudza kuti ndakaromba. After tabva mukunyora maexams edu eO level, iye ndokubva aenda hake kuSouth Africa. Nazvino mukomanashi anoti kana akanditarisa achiona mapictures angu anenge achingozvidza kuti iye upenyu hwake hahusi kana kutomboenda kumberi, but chaasingazivi ndechekuti inini tumari twose twandinato, mota dzose idzi dzandakatenga, mota idzodzo ndakadzitenga nemari yekutorera vanhu nemishonga. Dai hake kwanga kuri kunzi anoziva, angadai achitofara kuti zviri nani, because iye anoshandira umwe murungu uyo ane construction company. So he must thank God kuti at least Mwari vakamuchengetedza panguva iyo yekuti angadai akaromba. Ini mukomanashi one by one ndikufanira kuti ndinge ndichipedza hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaromba apo pandainge ndichiri muform 4. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashi ndinoda kureurura kuti ndiri kudanana nabosi vangu. Ininiwo ndakauya kunoku kuSouth Africa, this was last year, mushure mekunge ndadanana neuyo akazova murume wangu. So takasangana paFacebook mune rimwe grupu redating whatever, ndokubva azouya kuinbox kwangu akandinetsa mukoma. I think kuti zvakangokosha kuti kana uchiona kuti munhu uyu haakudi, you need to let go, because if you do not let go, I tell you mukoma nashi kuti you will pay a heavy price. Like iye paakatanga kutaura neni, ndakabva ndazomuti ndainge ndichida kuti ange achinditumidzira mapictures ake. Fine mukoma nashi, ndakabva ndazoona mapictures ake ndikabva ndatanga kumushora because ndakaona kuti ainge akashoreka. Apa semunhu wekuti ndainge ndichida munhu aikwanisa kuti ndinge ndichizouya kuSouth Africa, ndakabva ndazongomubvuma paya ndokubva tazotaurirana. Mushure mekunge tataurirana mukoma nashi, munhu ndokubva anditi uya kuno, but kana iye dai anga ari munhu anofunga, dai akatongoreadha maths dzacho kuti munhu uyu kundida haatombondidi, because most of the times aitoita zvekutomanikidzira kuti ange achitaura neni. Apa ndainge ndisingatombomupinduri dzimwe nguva, ndaizototi paya paya mushure mekunge anditumidzira mari, then ndobva ndazongotaura naye zvaizvozvo kungomunyara. Apa ndaifungidzira kuti kusataura naye it was going to show him kuti iwewe handitomborina kana basa newe, but munhu akangoramba achingondinetsa until ndazongoona kuti baba ava it seems as if ivo vari kutoda zvemukadzi, because akabva atanga kundiudza kuti iko zvinozvi uri kungondivhairira zvako, but dai wainge uchiziva kuti ndinokuda sei plus ndikuda kukuchengeta. Ndikati kana kuri kunzi unoda kundichengeta chinditumidzira mari. Saka pandakamoti chinditumidzira mari, it was a way yekuti iye asazoramba achingondinetsa, but ndakatoshamisika munhu ava kutonditumidzira mari paya. Ndikati munhu uyu zvava kutonditumidzira mari zvekuti ndige ndichizoita sekunge ndiri skama. No, ikoko handiko, ndava kungoenda kwaari. Already ndainge ndichitotaura nefriend yangu ndichida kuti friend yangu ange achifanisa kunditsvakira basa. Kana ndasvika kuno kuJoni, plani yangu yainge iri yekuti munhu uyu ndaizongogara naye kwemazuva mashomanana ndobva ndazomutiza. So mukoma nashi nemurume uyu takaramba tichingotaura paya paya kuzonosvika ndichinosvika pamba pake, then ndipo apo paakabva azoti ainge achida kuti ndige ndichimuitira mwana kikikikiki. Inini ndini type here iyo yekuti ndingauya kuno kuJoni kuzoitira zimurume rakashata kudai mwana, never mukoma nashi. Ndakati izvozvo handingambofi ndakazviita. So mukoma nashi, mushure mekunge ndava kugara naye, ndakabva ndazotanga manje kunwa hangu mapiritsi awo andakabva nawo kuZimbabwe family planning, zvekuti iye dzimwe nguva ndinotombomushora ndichiti iwe why is it uri kutadza kundimitisa, because as you know kuti ndine mwana wangu ndinozvara kaini, ko iwewe une shuwa here kuti zveshuwa mwana uyo waunoti mwana wawakaita neex-wife yako mwana wako, zvekuti pari zvino munhu wewe kuti anotongogara aine doubt ende ava kutongoshungurudza mwana wewe because haachatombomuffarire, because ndakatomuudza kuti I think kuti iwewe hautombozvarisi iwe, why is it uri kutadza kutsimbirira mwana mudiki akaita seni unge uchimitisa mwana mudiki akaita seni, but yet unoti wakazvarisa mukadzi mukuru kwauri, hauoni kuti wakadyiwa here nemets. Saka anotongovenga the ex-wife uye zvekare nemwana. Handizivi kuti mwana wake here kana kuti, but ndinotongomuudza mashoko iwawo kuti ange achingogara achingorwadziwa nekuzvishora same time. So mukoma nashi akabva achizondipa mubvumiro yekuti ndige ndichishanda. Remember kuti ndainge ndagara ndiine munhu uyo wandainge ndiinaye, wandainge ndichitaura naye ndichimuudza kuti ndinokwanisa kuuya kuzogara newe. Saka ndo zvaindipa pressure izvozvo
pressure yekuti ndinge ndichinetsana nemurume uyu wandainge ndichigara naye ndisingadi kuti tinge tichizowirirana. So by the time pandakazoona kuti mufesi uya wandaivimba naye ndichiti ndiye wandinoda ainge atori nemukadzi, ndakarwadziwa. Ndokubva ndachizotanga kubata murume uyu zvakanaka, akabva azondibvumira kuti ndinge ndichienda kubasa. And amai vake ndivo vakatomuti mukadzi wako uyu sezvo iye aine mwana wake, maybe the reason as to why muchingogara muchingonetsana, it is because iye anenge achirwadziwawo, anenge aine zvaanenge achida kuitirawo mwana wake uye zvekare namai vake. Saka dai iwewe wamutendedza kuti ange achienda kubasa, ndipo paakabva azonditsvakira basa. So mushure mekunge anditsvakira basa mukoma, ndakabva ndachizonyengwa nababa vepamba apo pandinoshanda. Kutaura chokwadi mukoma, inini nababa ava tiri kutodanana zvekutodaro, ende ivo vanotondiudza kuti vanondida. Asi nyaya yava kundirwadza manje ndeyekuti mabatiro acho aava kuita ex-wife uye zvekare neuyo waakati ndiye mwana wake. I don't know, maybe mwana wake, maybe haasi, but I have made the situation to be so worse zvekuti mwana iyeye amuvenga zvisingaiti. Amai vacho vanongoti kana vakafona vachiti kunoku zvinhu zvakaoma, madii mambotitumidzirawo mari, anotukwa achinzi uri hure. Apa iye hatozvizivi kuti inini ndini hure rekutopedzesira. Ndoda kungoti dai Mwari vandiregerera nekuda kwezvose izvo zvandiri kumuitira murume uyu. I know kuti ndiri kutomukanganisira big time. It is just that iye mhani akangomanikidzira pano paainge asingadiwi. Mukomana ashikana, kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we, kunzoko kune vanhu vane utsinya akomana. Hanzi iye iproblem yake kuti akamanikidzirawo pano pekuti ainge asingadiwi. What do you think about that? Please tell me in the comment section.